uni mwana wakaningo anorapa zviniwo mari kanengo oyo rapa vana kanengo ade nyazulwa rise upenyu mavakupi rapa pichep matepa sabuku ndiani sabuku kuna masabuku mapa na chairman ndi nzima an mambo mukaratikutikana muna makadedzwa pamusha makanzi kune nyaya kana kuti kwachiwesho right ndino urombo nenhau yenyu inonzi yetsitsi but zvamuri zvandipa kuti kune vamwe vanhu vari kunzoko vandu kuita musambo iwowo wakaita hongu wakatadza ati zvako iyoyo but mushonga wakazoshandiswa mhando yemushonga yayo wakashandisirwa ndeyakatipi wakabatwa neruka rekuti iwewe waidana nemukadzi wehama ungatonze zviserere kuti tibatsirane chakanyanya kuitika chii ngati mva gore pani rinondreki 3 manje parichi rinondreki 3 gore rinoratavari ndopa pandakadanana nawo andinozombodanana nawo kunzoku hey bukata but chii chakaitika ngati pano pakwanisa 3 years manje 3 kana 4 years tsapano ndopaya ndakadanana nambu yavo but 3 years kusimaivha mashure muchidana nawo ayo takangodanana pamwe mwedzi aiwa kunyepa ndopika sekuru dai ndaubatsirana shuwa ndopika dai muzukuru mumira wakadaro ukunyara ndozati nyaya yako inonyadzisa makore mangano chiri mafoja vachitora mari inisokambuya pane gore randiri kunyatsoziva ndiroro ndane mwana wangu 2017 ndogore ravakadanana zvandaiziva nekuti mukadzi uyu akazobva futi pana sekuru achitotizira mumwe murume akazobva nekuchekwa kwemurume wacho akachekwa nebanga nanatsanu wake vari muhanzvadzi dzemukadzi ndobva azodzoka kudzoka kwaita kwari sekuru yezvinezvi ane 2 months adzoka saka wakadana asati aenda kwasekuru kwemumwe murume wanga aendera mukadzi wacho iye right madanana nomazeta sei takadanana takarara tese kaviri mazuva maviri andinozombudzoka sekuru akambozviziva here kuti ndozvauri kuita sekuru handifunga kuti wakaziziva sekuru ava ndisekuru ana ndevamwe pakuita sei mwana ava mwana wehanzvadzisikana iwo ihanzvadzikomana mwana wacho makatanga sei pakudananapo ambuya ava ndovakatongondikonza vaindikumbira mari zvisina tsarukano zvezvi ipapo nguva iyo ambuya vanga vari pachipari sekuru vangu vane vakadzi vavo vaviri saka handisi kunyatsoziva kuti vakadzi vavo vaigona vanenge vanga vasingakwanisi kunyatsokuasevhisa saka iwe ndiwe mukadzi mudiki ati ndemukadzi mukuru ndianga ari mukuru saka iwe wakati ngandinoasevhisira sekuru ivo ndo vakatondikumbirawo kwawakadii kuramba ndakatomboramba asi ivo vakangorambawo vachingondimanikidzirawo kuti sekuru wenyu hapana zvavari makaitira kupi nekupi kwekutanga kusango kupi kumunda makadedzana sei sango ikoko ndakavaona ndomusi wandakatanga kuvapa mari $4 ndobva ati sei kwambuya kuna ambuya pandakavapa $4 iyo ndakava ndavabvunza kuti saka ndikupai $4 muchaita sei
Ndoda kuziva kuti pamakatanga kukumbirana mari apa nditi muzukuru vakasvika vangosvika ngoti ndipe mari here kandi chii chakaitika? Aiwa, vaingonditi ko muzukuru ndipewo kamari yekuti nditengewo muriwo. Wona sekuru wako ava chipari chavaita sei chavakurira ichi. Ndipewo mari mutoita muchitobatsiridzawo imana vazukuru vacho pana sekuru wenyu ava noti ndimi shona vakatsanangura nzi ndizvozvo tsvimbo yasekuru. Saka musira here vana vasekuru wenyu vachita sei mwana wasekuru wenyu achishupika kote kuti muchiondoona ona sekuru wenyu vatora umwe mukadzi ina vachaita sei havachasi kunditarisa. Ndovapa mari ndikavapa $4. pa $4 chii chakazoitika ipapo? Pa $4 iyoyo ndakangova pa $4 iyoyo ndovata sei ndopatakatanga urara tese ipapo hapasi pandandinzwisisa ndikuti watora $4 watambidza muzukuru anditi ndoda kunzwa kuti $4 pawakavatambidza iyo ndakazoti huya here kandi makataura kuti kudii takatotaurirana ipapo makataura kuti kudii ndodatinzwisisa takataurirana kuti sei kuti ndikukupai $4 iyo imi muchanditirawo sei yongowa kutolowa hana kenge atolowawo ndanga ndatova chivawo ndopatakavapa $4 ye tataurirana tatawirirana tosangana kupi gogo vakati handizivi tosangana kupi saka ndaitendawo kumba kwangu tasingatigari pamwe chete ndobva ndakwidza nchitangu ndikuenda kumba kwangu gogo vaya vakabva vateera kupi ikoko vateera ikoko gogo vaya ndokwatakanosangana ikoko tobva tawirirana tozosangana kupi tozoonana kupi skanzi tozoonana kwashutu kumashopu. Saka pamungarara apa mese manga makadzivirira kada zvazvangoita ipapo ndandakadzivirira. Saka saka utori huri wakagara une maprotector ako kai? Ayo akatsvagwa. Akatsvagwa nani? Ndini ndakatsvaga. Ano muzukuru. Ndati pamukasangana muchipanana $4 ndizvo iwe wanga wagara une makondomu yako here? Ayo ndani tiri kugadheni takasangana kugadheni ndobva ndavapa $4 ndobva ndapfuurira kuenda kumashops ari padhuze ndobva ndanotsvaga maprotector aya ndobva ndaenda ndatora direction yekuenda kubva kwangu mani. Ko mukadzi wako anga ari kupi? Anga ari kumba. Manoraramisa right marara kudaro. Number 2 ndopatakazoenda tikanosangana kumashops ekuchiweshe kunonzi pashutu tasangana ikoko ndakangovatengerawo anchanyatsorangira kuti ndakavatengera chii papo zvandakavatengera ndakavapa ndifunga shuga here pane grocery rese kwete grocery rese sugar flour ayo papasina flour sugar mume ane madzimai nenge ari kuziva zvinenge zvinezvi uma$10 here zvandakatenga. Makanzwa chii madzimai acho? nyaya yakanetsa noti sekuru wakabvunza kuti grocery wari wana kupi mari handina kukupa pakatesanda kwauyu wako kwauyu wako sadombo wavo saka mukunzimba mune mazowe mabhiskets drinkis pochi zvese zvinowanika pagrocery zvingoripo ipapo mawanwani ndobva zvaiswa mubhaketi rerenowachirwa zvevana rarakatozara negrocery ndobva vaendesa ndakavapira ikoko. Ukapira kusango ikoko kumashops ikoko mabva mukurara mese tasati wongotanga watenga chinhu izvozvo ndo ndavapa zvinhu zvavo ndavati tonosangana kupi mberi takuita ngo takudzoka futi kumba takubva mashops ikoko takudzoka kumba ndopatakazonosangana futi kwatakazonosangana musango. Nhasi unoyo wakazvimba unotokudii nazvo nenyaya mbuya unotosei mashoko ako? Ndikurwadziwa zvakanyanya ndinoti nini handizvidzokorodzi futi zvandakaita izvi ndipambidza ndichazviita futi sekuru zvichipfamba kuno mumwe munhu here kwese sekuru dema nditsvagirwa zvokuti chero kune vamwe vanhu babava vangogutsikanawo neni nekuti imi vakambokupaiwa mhosva here timbodzokera unoziva kuti mudzimba hongu mumereji neti pane zvavakambokupaiwa mhosva here vachiti iwewe pakadai munogona wabvunza zvinoti yasini zvichifamba
handina kana mhosva ichifambira kuti mimi kuti pamumba mukunonokawo kuita zvinodiwa mumba nababa kana endi madhezi acho yayo vakatombotora magumbezi avo iwo ndichimbovabvunza kuti ndozvandikunzwa vaitotora magumbezi avo achirara mukicheni ndofunga vatopedza mwedzi nafu ndakatozomboenda kumukomota ndazvikuita munhu ndinoendopa wakatsiurwa ndobwasodzoka mubhedhuri iwo ndiwaitonitiza waizoita wakabuda kunze zvavo zvazvirai ichokwadi here ichi makambosiya mukadzi mubhedhuri mukanorara panze kate zvangatagogoisanawo zvakasiyana nezvozvo nokuti gogo vandakangosangana nawo mazuva maviri hatirazombosangana futi zvinhu zvachose mazuva kaviri chete kungoti mazuva maviri because ivo havapo andimazvona dai varipo vaigona kutiudza kuti mazuva mangani ndizvozvo mukadzi ari kuti imimi makamutiza chii chakaita kuti mubude mubhedroom chinorara mukicheni ipapo handichanyatsoziva mazuva acho kuti chii changatatadza kuwirirana hedu ndakatomborara zvangu mukicheni hamukatadzi mukoma hamukatadzi mirai hamukatadzi kuziva chinhu chinoburitsa murume mubhedroom musati nyepere chakakutadzirai mukadzi makasvika pakuti inini ndakuenda chii pane kutadza kuwiriranawo kumwe kwete kunyimwa bonde pane kutadza kungowiriranawo kumwe kunongoitwawo pakuita pakugara kwekungoti unomboramwa umboti ari ngenderane zvangu mupi mukicheni orati mirai pa imimi ambuya pavakabuda tsano mukicheni vakakuti chii nyaya yanga iri iyoyo natoitongogara chingonditi vanashanje shanji dzenyidzi njaenda mbaweichichi asi nyaya yacho yanga iri ndiyoyo yachiambuya iyoyo ndaingoinzwa nevanhu nemakuwa kwamuri oraiti yakasvika ichinzi chii nyaya iyi ini ndakazongoinzwiro yekutenga gurosari ndopandakanzwa nyaya yacho pesa pandasinangoziva ndoyandakangonzwa yegurosari zvakachinzi chii zvakabonzi muri kuzviziva here kuti gurosari reshupa ukureri rakatekwa nevarume venyu vandati ndopandakatotanga kuzviziva ndobva mamubvunza murume iyi ndobva akapindura chiri chii vakati handisirina ndizvizivi vakaramba kuzobvuma vakatobvumirawo muno ndozvakaita tabva wabuda mubhedroom ndopandakazviziva iyo kai asiri zvaita ndibude mubhedroom sekuru kungotaurawo kwavari kuitawo madzimai angu avo ngokuti havachachiziva kuti chii chakaitika mira imimi hamuchaziva ndotamandiudze mamandokubvunzai mati hamuchaziva mukadzi wainde kamubvunza akati nyaya yakati kuti mubude mubhedroom ndiye nyaya yegrosari rekuti mama akutengera mbuya akurimindai saka musati anonyeba nekuti imi hamusi kuziva kwete mazuva acho akasiyana zvakaitika andakachienda norara mukicheni nemazuva andakaita izvo akasiyana saka nyaya yamakabudira mubhedroom neziya ndopandikukangana yasiyana nyaya yachoenzamusukuru ndokubatsira unoona kuti nyaya yakufamba zvakanaka uroi unopera nechokwadi ndizvozvo ende izvozvo zvauri kuita zvinotopera nechokwadi kuti ubatsiriki panguva yauri papa kwauri kurwara kuprivate patso kwawakazvimba kunhu hakudi kudistebwa ende ugara paziva izvozvo ende kunouraya zvinzaka saka isisi kukubvunza kwako tina vamwe vanhu vari kuona izvezvi zvatikuita panapa kuna mwana vakutotamba neveukama saka vanozopedzisira vazodanana navo saka toda kuti nyika ione kuti mukadzi wehama hanyengwe chihure cheshe hachitenderwi ndizvona saka iwe kukubvunza kwese kwavo kuda kuti iwe ubude pachena nyaya yako ka zvifambe bhozi iwe wakazvinyarira ka zvinhu izvozvo hatina kwatinichimboenda apa handisi kunyara asi kuti pandikutaura ndepekuti pandakabuda mumbomo haisi nhau iyoyo pane zvangatatadza kuwirirana nemadzimai angu asi hausi kuziva kuti ndezvipi kutokangana togara tichimbo mirai ambure nyaya yakata kuti baba vabude mubhedroom yenyu ndeipi nyaya iyoyo ndandavabvunza nyaya iyoyo yegrosari yondandainzwa nemakuru mukati muri kunzi mimi murudana nemukadzi wasekuru iyo kai yadzoka anozvibvuma here muri kuzvibvuma here kuti nyaya yamakabudira mumba mukadzi anga angobvunzai nenyaya yekuti muri kudanana nemukadzi wasekuru uye makamutengera grosari kutenga ndakatenga asi ndo nyaya here yakati kuti mubude mubhedroom ipapa ndopandikuti handichanyatsoziva nokuti
zvatinotadziranawo pakugara zvakaita sei zvakawanda patakabvunzana nyaya yekutenga kugrosari handina kugumbudzisana nawo. Alright. Ndakunibvunza kuti mukadzi wenyu akazogumbawo sei pamakazozvimba mabhora aya mukadzi makamudza? Mabhora andakazvimba gore rinori mazvimba gore rinori musi wacho makaona kuti zvinhu zvangu zvashata makamudza mukadzi? Ndikawaudza. Akati chii? Tengobatsirana ngofamba kuti nziso kuti chii chiri kuitika. Handiti akabuda iro bedroom? Kwete. Handimazvona. Vazukuru avo vanoda kubatsirwa kuti dambudziko ripere. Uyu munin'ina wako futi zvakare? Sure. Amai amwe chete? Amai amwe chete asi baba ndo wakasiyana. Asi sei muchifambwa nemhepo imwe? Ndisingazivi sekuru taitoritarisawo kumutibvunzirowo kumhepo kuti nokuti wataifambawo kumaprofita vaititi pane mombe chiredzo isina kubvisa. Aiwa usati mavabatsira ini ndakanyatsokunzwisisa inini kuti mabhora aya akazozvimba after how long masangana nagogo pane zvakanyatsonzwisisa ipapo panyaya yerukawa. Right. Ava chavanogona kukubatsirai kutsanangurirai nokuti mabhora angu aya ndakazozvimba mwedzi wapera April 1. April gore rinori ndipandazvimba. Mapedza kurara nambo yapo after 3 years? Yes. Makazoziva sei kuti rukawa? Ndatozoziva ndauya kunoko. Alright. Pesa apa ndaingonzi uda kuita kensa, urikugadzirwa kensa nevanhu ndozvataingoudzawo nemaprofita. Saka ndiri shamwari yangu imwe yakabva kunoko ndoyakanditi shamwari unogona kupedza mari yako uchingofamba uchinzi panapa $10 apa $10 nemaprofita enda kuna sekuru ndovanopedza nhau dzakadai idzi. Nambe kumaenda kumapostori zvenzi? Kumapostori zvavari kutaura izvozvo ndo zvaitaura zvemhepo nemombe yechiredzo. Zvimwe zvacho zvaigonongonziwo amai muri pachipari here chichi vamwe vachitorota nzi vane mukadzi wechikwambo here. Kwandaenda ndaibvunzwa kuti muna vakadzi vaviri ndanzi muna vakadzi vaviri ndichitoshamisika kuti ina ndira vakadzi vaviri ndine mukadzi mumwe chete. Madzimai angu ane nditori nawo ipapo ndototi madzimai angu ndiyaya. Vamwe vakazonditi mimi mukushandiswa negondwa ndori kusenzisai gondwa. Nasekuru kana munhu ukaita zveupombwe izvi nekuzvimba kwavakaitawo zvinotora mazuva mangani kuti zvibate nokuti vari kuti ndane 3 years after 3 years vapombana naamai naambuya ndopo zitanga kubuda runyuka. Uyu zvaakaita sekuru wacho akazvinzwa zvinhu izvi ndobva azviziva kuti okay muzukuru wangu ndozvaiitamba nani nemudzimai wangu ndobva ndinomubvunza handina umbowo chandichakwanisa kuita ikandigadzira shandise uroyi ndozvakaitwa baba. Ndobati kuti uroyi pawakashandiswa wakatora 3 years idzodzi dzaari kutaura kuti ndopandakarara naambuya ndobva zvazotanga kuitika gore nei. Pesa abaizviziva zvake mume bcause paakungodaro chiri chete uyu ndopaakazongoona kuti ndingaite sei plan chirega ndichigadzira muzukuru wangu kuti andibhadhare bcause mukadzi wangu ndiaikuura nechinyi nemukadzi wangu. Uyu akashandiswa uroyi nasekuru vake chaivo chaivo. Iri nyaya iyoyo zveshasekuru vasunya Bamilton vakaenda madhezi yakauya grosari yayo vakanotaura kuti ndaona grosari kuzanga achizviziva. Saka azongogadzira chete kuti da kumuona kuti anoda vakadzi vanhu chete rega ndimugadzire. Uroyi ndobada wase musainisi wacho kuti uyu rukawa here kana iyi zvakaita akungofixwa chete fixing chete. Notudana wandakaita naambuya aka hatinotombodanana 2 weeks. Muri kuona asandabvunza pamizondikatara dai kuti varume ava vaviri ava vane dambudziko rakakura. Uyu munyina wacho andanoona nevakadzi vakuru chemberi vana vazukuru wavo kwamubvunza ndingakuti ndini handina ndikushaya vasikana. Saka machembere waya ndokomunira zvirwere. Ana sekuru vanenge vakafa vanenge vafa needzi dzavo. Saka iwewo manje obva unochura ipapo futi unopesa kutaura futi chirwere futi.
saka yotsura munin'ina wako kubva nhasi asiyo kudana nanomutsura achiti ekumbira wasekuru haasi yega ndine mumwe akamusira havasatauri urarisa ose achidanana nemachemberi taura akutunzi muzukuru se uchidana nechemberi iyoyo chakaitika sekuru ndechekuti ndaingotsvaka kuzvibatsirawo panguva yose chemberi ina vazukuru iwe unogore ripiwo ndova 92 udana nemunhu wekuma-60 kuma-50 ana vazukuru vake vasati vakura zvekusvika ikoko zvava munhu vana vazukuru vangani ane 1 muzukuru saka utozisekuru anenge une mwana here aiwa aindakangoitawo itenderani sekuru ndaingotsvaka kurarama mambuya vanembotapudza chokwadi ko hakuna mahure here hakuna mabhawa kumapurazi kwatiri hakuna saka ndiponodana nechemberi nai muzukuru wangu akusudano ii itenderani yangoitika isekuru wakapfekere maprotector hai papo handini aona saka uite aitindirani zveshu kweimwe chembere futi imwe yacho haisi chemberi ane vangani ane vana vangani ane vana 3 kuambuya nhenga vasati vaonezera ndambuya vakati matiziva ambuya nhenga vane vana vangani vana 3 magura vakutokuseka kuzvinza sei kuti abaninenya aiwa vabatsiriwa asi motozviziva here mi kuti andaa nechembere handizive toziva vasikana uko anogara nekwandogara pane kadistance ikoko hakuna asikana here ikoko meguru mutsvagire mukomana pane waitondirira tidzova vasikana variko vari kupi neasikana vacho amawanwani kuda bhebe ndikutsvagire panapa aiwa vatsvagirai bapi kunyange kachembereka anenge achida anenge aita vasikana vakadzi vaive kuti havasive kuti vechisada tanoda mukadzi wekuti anopinda mumunda varikoka vechisarati vanopinda munda vacho tokutsvagirere panapa aiwa ndotsvaga ndega hangu kutsvaga kamachembereka aiwa sekuru mambuya aiwa ndansida kuti saka tomboti tomboti wasvika hako ubva ungosvika ndijohn auya wazukura ubva wauya unomutaza zvakuti badama yavo ndikuachipisa mbuya wavo taura tidzi aseka maguru ako obva auya zvakuti mama ndauya anenge muzukuru ubva asvika so iwe ukagara wamunzi ndadedza ngoma kanga chibaga iwe nechimwoyo mako kuti badama yavo ndikuachipisa mbuya wavo ndikuachipisa hakana sekuru ane chemwoyo ndikutaura wega zvakangoitika kahwani chete kahwani kakoka nemunhu yamutaura kuti chemberi vanoto chemberi mukadzi haisi chemberi zvainezakura ko munhu anonzi iwe ko munhu akakura akabereka akaita mwana wake handiitika ndizvoka obva aita mwana wake ubva aberekawo mwana chichocho hatombuya chichocho saka unonga kutonzi asekerwa nhengeya ndimika iyo wasotova nemhuri yako wakunzi sekuru amegura kuafara kuseka saka naimukoma sekuru wenyu vakambokuapurocha here vachiti iwewo ndikunza kuti kudana nemukadzi wangu kwete vakasvika kune madzimai angu zvibva vatichiika vanzvadzi sekuru pavakauya kwamuri vakauya vakasoti vakangondibvunza kuti zvikuitika izvi muri kuzviziva here kuti vari mwenyondana madzimai angu ndikati ndachandikuziva zvikanzi wo zvikanzi orit gandimbotresa ndichavabata saka ivo vanopirwa vabata murume wenyu makamuudzera kuti sekuru wayo vakati ndatozoudza nezvironda zvinzwo muno muno kuti vairamboti havanobvira vandibvumira kuti vandana gomo ndotozozvinzwira muno makore ese muchingofamba waraiti mukoma imimi mati imimi ambuya vakauya vakati ndikukumbirawo $4 handiti imimi nemashoko enyu vamati ndikakupai $4 munondiitirei ndizvozvo maida kuitirwa imi
ndizvozvo sekuru. Saka vanokukonza Saka because matambo yavakunyenga ika. Aiwa. Azoti ndakana vachiva. Bozi chaitika vaitaura mashoko anenge achipera pamuromo pemunhu. Unotoona kuti inini ndiri kumashure uyu munhu yatori. Shoko ravakataura rakakubatai pamwoyo mwana kuti munhu ari kuda kuti tiite bonde ndiye kuti chii? Ave sekuru wenyu hapana zvavari kuita sei. Vaambokwanisa kuti vaite kuchengeta vana vasikwanisa kuchengeta vana kumba kwacho. Saka ndime mwana zvacho. Kuchengeta vana mava $4. Chimwe chii? Hapana. Pangurungonyengedzana chete. Nguto saka imi ndichenyu ndichatsunzwa. Makati kuna ambuya ndakupai $4 saka handi tinorara. Ambuya vavati iye zvaazvinoita. Hey. Ambuya tekuziriwa shuga futi. Ndofunga. Saka waona kutresa kwakaudza mukadzi wako kuti ndichavatresa ndichavabatwa. Ndizvo. Wakutsikana? Saka uchati sei manje? Apa ndichitongokumbira uregero nemukadzi wangu. Kokuna sekuru? Nasekuru manje kundokurema mai ndopanga chikumbira kuti dai zvarega kuti zvisvike kuna nasekuru vangu nokuti ndokwandakarererwa ndokandakakurira kazi yona sekuru wako mukuru ndiye ndini sekuru wacho ndikatodzidza nawo ndone ndi 95 yoro guri 84 kewe mukomana 92 Sekuru yanga itori classmate yenyu? Ndikatodzidza nawo. Ko mukadzi wacho? Mukadzi wacho akatozouyawo akatoziyanga asingagara. Mudikiwo futi. Mudiki. Saka irizwa nyere. Saka alright. Adzimai vava vakazozvinzwa munomu kuti ndonyaya iripo. Chimbotaura navo tichinzwawo tozwa zvinhu zvakaoma. Kubatirwa semunhu wechirume kubatirwa panyaya yakadaro. Adzimai vatanga kuzvinzwira ipapo apa vari kuti vashushikana muri kuenda navo kumapostori. Adzimai vari kuti mukadzi murume wangu arwara. Muri kutora mari yemumba, muri kuenda kumapostori, mozosvika pano pasekuru Kanengo, mobva wanzi dzvi. Nyaya iri pana ndeyekuti iwe wakaita se wakarara naambuya uchibva wairoyiwa. Ndizvozvo. Adzimai pesa pamai varambira. Handiti? Chimbotaurai navo timbonzwa kutiwo semurume abviswa bhachi padare munotochiwo mashoko kumudzimai wenyu? Mashoko andinawo kune madzimai angu ndekungowakumbira uregerero kuti madzimai angu pese pandaitenderera tichimbonzvenga ndichiramba pai zvishuwa ndakadanana nawo abhuku vai asi zvakaitika zvakapera handifunga kuti ndozidzokorodza futi nachikumbira kuti mundiregererewo ende musarambe makandichengeterawo chigumbu ichocho. Hero hanzvadzi, handi ndikumbira kuti mundiregererewo uye musarambe makandigumbukira makatakura kutadza kwangu munotochii? Regererawo ndinoritambira hangu noti chokwadi chazobuda asi vanozondionawo mbichana. Handitika. Hero shoko tsana. Shuwa tupanzo sekuru. Munoti chii? Madzimai angu ndakutowo ine ndakasenza ndichatoti ndivakwanisa kuwaripo kuti komumbera ubhatira kunoke vaduka pamumbera che ndisomusha kwawo zvinoita kuti chibva kuno ndakurapa wapora nditika kutora mumbeyo direct wapa kadeni ndamusha kwawo kada kutengesa zvikwavari hapana chakaipa noti mumbeyo ndangogara ndangoitengesera namai vake ndaitengesera nambuya mai vavo ndokangonditengesera sandogona kuti itsiro here ayo jomosi satawirirana usikotora umbe wa ivi munotana nangu zefono sekuri umbe ndakaipiwa muda kutengesa muda kudya zviri kwamuri bozi umwe wechibenzi akarowana kapfupi kuna arume wechibenzi ndivava nechibenzi saka ngatitiona mukana wekutaura nasekuru wako paukama ungavataurira kuti chii totichisana nasekuru wako takagara zvedu uno ungavataurira ndakatadzira nehama dzavo padzimwe chete ipapo ndopandikutaura kuti nyaya iyoyo kuna sekuru vaivaiva noti ndingati ndoamai vandikutoti inzwai mukoma inzwai wedha muri kuda o hamusi kuda nyaya iri kusvika kuna sekuru handimazvinzwa
munhu wamakatadzira vakakutirisai vakati ndichazvibata vazvibata Ndokubata kwacho vakati ndokubata kwavatita kwacho kwavakatiteko unobata kwadarika ipapa mashoko enyu amukade kuvataura sekuru kuti sekuru ndopazazosvika apa nekudanana kwandakaita nemudzimai wenyu ndeyekuti chii nenda kuti wakumbira uregurira ndizotupa uregurira nechivakumbira iyoga vanenge vachizoti wokudii but iwe usati waita unotanga wambofunga here kuti ndikwandikaberekeriwako ndikwandikakurira pfungwa dzino hadzina kuera hadzina kumbouya anga amugiya kandi wanga wakutonza shungu kutoti kana kutombotasa ukama pano pasisimo pfungwa dzacho hadzinotombouya sekuru makazana pana sei nambwe ndakangotongoona ndindega kuti izvi zvazviite izvi ndakazviona ndega kuti aiwa zvazviite pandakapedzisira kunosangana nawo ipapo ndopandakatongoona kuti izvi zviyazvi hazviite nokuti zvikazozikana nehama zvinozofamba sei ndopandakabva ndatosiyana nazvo ipapo saka kunyara kanjani kunyara kuna nazvo so wega ndikunyara sekuru zvinonyadzisa nini nacho unotokudi zvikaita ngomako zvinhu zvinonyadzisa zvinhu zvisingaite mumusha sekuru vacho vari kumatepatepawo saka katogara zvavo patiri pazvo aiwa izvozvo apa vari kupi vari mubhindura makuta zokorokoro saka mati maenda navo kechitundu makaziva kuti aizva ndekuti hazviite makavatumira meseji here makavaramba sei ambwe ndangosiya kabata masiya ambwe havana kuziva kuti ndasiyiwa ka vakadzoka ka kudzoka kwamuri revenge aiyo iwo ambuya havana kuuya futi vachiti tichaita futi rini aiyo tasataure tese iyo pakuona ipapo sekurumira ndikuziva kuti wanga kuvaigirwa nekuti watoronga kuti handikuda nekuti ihama yangu zvazviite ambuya pavakadzoka vakati chii ambuya vanga vasisadzoka nekuti vanga vaenda kune mumwe murume wakabva vati vachibva pana sekuru bvaenda kune mumwe murume futi kudzoka kwazoita musha wadzoka nekuda kwekuti murume wanga waenderawo chakachekwa nebanga ati manyembi chakaitika ndechekuti ambuya vakapiwa mimba ndiri nemumwe murume vari pana sekuru ipa ndokubva vazobva pamba pasekuru wabva vaenda kumba kwemurume wewe vaenda kumba kwemurume wewe murume ivo pavakasvika vakabva vaenda pachipari futi vaita 2 saka vagara vabva vazonetsana vabva vadzingwa pamba apa nemurume vabva vadzokera kumba kwani kumba kwavo kumba kwaamai vavo vadzokera kumba kwaamai vavo vabva vazotanga kufambidzana futi nasekuru kubva ipapo mweya womupurazi sure vazotanga kufambidzana nasekuru kubva ipapo ndokubva vazotorana vabvaisana pamba uyu aimbova murume wavo akazobayiwa nebanga late ava mbuya akatofa akabayiwa nebanga kupi ikoko kumaraini angaita sei aida kuretserera hanzvadzi dzake dzainetsana nevarume saka rumujeni havasati vatongwa zvavo vachiri nhumbi yakaenda nambuya ndeyani ndemurume yewa ndeyako ndemfana iyo yakabayiwa nebanga atova mwana eka 3 kandi makamani 3 onambuya masiyana aiwa ini nandiromboitisana navo pamira pamwambo yakazongona kuti kanditizire kumwe uku hazvinonditizire pahama aiwa pandakasiyana navo ini vachitoenda kunogara uku kwavakatizira ikoko saka mwana yakutochengetwa nani manje mwana uyo aripo ari kuchengetwa naiwo sekuru wavo vedu saka iwe unorambounyaronazvo here kuti zvandikuita zvakaipa kunzwa kunyara sokutya aya ndopandikuti pandakazviita ka ingati 2 weeks chete tangoti svondo rinori kana kuti siri 2 weeks 1 week zvakaitika sekuru kuti ndasangana navo sanhasi koseiwo pawakatanga kuya muno muzi vaida kuramba pawazototana seku vachizokudza kuti aiwa iwe nyaya yako ndi kutokana nambo ndasingaramba hangu bvuma ngwanisa kumukadzi wako kuna madzimai manje ndairamba nondaiziva kuti musha wangu unogona kuita parara ini ndichida madzimai angu asambai wakanaka siterekera
aiwa vanokunza varume ana mbuya vacho ambuya vacho ndokutsura vakagara kubhenji vanongodai unotova kuti dai gogo gara imwe vanongoita sei wagara benji vanokuita sei chero varume varipo zvimwe zvacho zvinokonzeresa manje kuti vanongovhura saka ibaita zvekubira udeso kuti testa pa akunofubira unotonyatsotoona kuti mumwe anogara zvakaita zvakanaka utona zvimukati saka kuti munina wangu yatotaura kuti iye akatokurira muedzi acho aitita sei aivhuriro aiwa aitoramba kuti arafura bcause zvavanenge vachiita zvacho kumba ipapo unongonyatsoona orit mira usataurire munini wako maactions acho unonyatsoona cheo ndechii action yemunhu anoda munhu sekuru anovhura makumbo kana mastatement cheo cheo agonogara kana mastatement cheo cheo unotonyatsoona kuti apa vantu kandirwa chirao umwe musi takatovatsura wakati shanje dzenyu asi ndakavatsura mba ndikati zvikanzi nawo shanje dzenyu tikati kandichisiyane navo nemurume ndakati shanje dzenyu shanje hama vanga vaita sei vasinogara musha vamati ambuya garai mushi zvikanzi nemurume shanje dzenyidzi iro katsana hanzi makatoti kune mudzimai shanje dzenyidzi ipapa achinyatsopaziva zvekudhara 2017 agara murume nyapana chaanoziva aiwa zvandoziva anokanganawo chinhu chechi aringoziva i2 weeks dzakarara nambuya pamwe pese haakakangana saka iwe muzukuru unotokudii kuti uchinji rezimbabwe chaunodzidzisawo vamwe ndoti nini munhu kana une mukadzi wako nenhasi arabhanesa mumbongodzi wako unofanira kugutsikana nemudzimai wako kuti wakadzi aunombosiyana maziso edu aya ndo anokufurira chete kuti unongochingoti uyu ari nani pane uyu uyu ari nani pane uyu asi wakadzi vamwe chete right izvi sofa apa waimhanyira kumukadzi apa ukuhwara amusuru vakabondi nemukadzi komukadzi akati ndakudzorera unonzwa semwe wako zvinorwadza ubata bamwana imi uhere hwenyu makautora mega nditika ubata ano ndakumboenda kumashopu usiya wakarara so ndakumboenda kumashopu udzoona ma12 o'clock simba rinowana kuti uri kutsura iwe kana kubuda mubhedhuru siza makamboita ana adzimai maiziva kuti maiguta outside kwete kuguti papa mhenu zvakatangonetsanwa nemadzimai ndikaguta ndingamboti ndikaguti nongosangana nambuya vakaviri chete pamwe hasi ambuya chete mwana zvo zvake ubate sekuru acho akati chatresa chete nechamubata chete napo vakubata manje saka nganga yawakaenda ndeye kumatepatepa vandamizivi ina nditomboziva kuti vakafamba sei sekuru ukataura kuti sekuru kushamba kwakutaura kune nganga ichitozvishuva vaenda kushamba stari mpenizana nganga yandindiita koza vanokuvara varume vanobva vamhanyira ikoko vanomhanyira ikoko nganga chinotoiziva vakaenda ikoko zvino munhu achangoenda kushambawo kunomira pabhasitopo kuti kune nganga ndekupi tongori nezita racho iyi varume vazhinji vangakuware right ndifunga nezuro murume uyu anga akazvimba zvekuti uyauoni saka ndakamupa mushonga kuti tisunungure izvi ndazvitira madara kuzviburitsa hongu nganyare zvako kuti ihama but zvawakaita zvisirizvo saka ndifunga nezuro raita ngerida kuputika zvoda kuputika zvekuti pamwe mangwana aswera dzimwe tsinga dzimwe dzanzi dzakadhonza asina kudhonza ndakangotemererwa kana mushonga wandakanzi ndirozopiwa ndasandapiwa sei tsinga dzidzi ndikunzwa right ndo zvatinoita izvozvo panakwanze ndoseka zvangu sekuru ndoziva kuti munobata basa pinikodi yaine ndinayo zvangu kana ukaukawo pinikodi ndinavo iro rukwa rwacho ndinaro panabata handipangu vanhu bodza zvitenderwo panochi rukawo ndazvona
Saka uyu arisuka wakatokucheza iwewe. Kukuroya wanditika kuti anenga kutamba nemukadzi wangu ndangomfikisa chete. Asi paunonetsa sekuru ndikuti mukadzi yeye handisi ndege nini ndakatamba naye. Ndikati ndakangotamba. Vese vakakuwara vese vavo. Vakatokuwara vese vavo. Kana uchiziva vamwe wako ndonobvunza. Ayo. Uri kuti handisi ndege. Handine vamwe vandotoziva kuti uyu akadanana nawo, uyu akadanana nawo panguva yavakaita se yavakamboenda uku. Saka vanhu vese vandokushamisikawo ndotoona kuti vari right ava sikukanganisika sei. Iwo warwadze webhozi kumuzukuru wavo. Wakafanira kumusukura. Ndaamai avo. Saka watorera naamai futi. Iwe una wasekuru but ndimai. Vakauchengeta iwewe. Saka zvawarwadze izvozvo. Saka vakatika ndisote wangu. Zvokuti nezuro dai makaroona varanga rakaita. Ranga rakakura so. Ndichiyetima zvokuti taitomboti pamwe ndichaputika. Saka mamuchirigeza sei ambuya uko? Shuwa sekuru pa 3 months dzandikutaura dzikadzi. Ndakashungurudzika zvokuti ndasinganzwisisa kuti chii chiri kunondorwadza inini. Kuchipatara ndaenda ndichitenga mapiritsi anga asingashandi. Musana uyu mudumbu munomu muchitangu mune zvironda here kutonga mhenu zviri kuitika mudumbu. Musana wakadhonza zvoti ndasingarara nesaidhi zvokutaimira. Nhasi warara sei? Nhasi. Kurara ndichiriita kudzimbikana nenyoti ganda rangu rakaita rada kuputika so. Saka imwe ndomunika kudzinga. Ndikupe mumwe mushonga zvipere. Koma kanonoka sekukuya wo wakazonzi shamwari yako enda kwasekuru. Shamwari yangu ndakashaiwa ichienda kwasekuru iwo shamwari. Asi angava nerunyoka rwake. Ayo. Airowa nezvinhu. Oh, okay. All right. Aiwa no, pakanaka mukoma. Nyaya ichainzwa. Tine chimbo chekuti vantu vangu vakuregerera yava. Iyo zvakare napa muchasangana nasekuru ayo. Munongotaura nasekuru zvinhu zvenyu zvinoreruka. Pano mabatirwa zvese sekuru vataura kuti mune dzimwewo nyaya dzemumhuri menyu nemunin'ina wako. Ndiwo mukana wamawana kuna sekuru. Pamachemera kuna sekuru kana mudzimu uchinge wauya. Dambudziko renyu reta sei? Rubatsirwa. Vanhu zvadziona zvaona kuti mune matambudziko enyu zvakare. Handiti ndiwo mukana. Musazoti ndakazokanganwa kutaura ndazodai murume araita ayo ibva yamagadzirirwa panochi muri mese chazvakanaka ndechekuti imi mukadzi nemurume mese muri panapa. Mishonga yamunopiwa mese munopiwa muri 2. Kana maromba muri kuromba muri 2. Handi mazvona. Asi kana muchipiwa mishonga ibva mabvunza sekuru uyu unoshanda zvakadi zvinodi zvakazodai pamberi apa hazvizotinetsa here. Handi mazvona. Vakakupai mishonga ine mhiko yekuti kana makupinda pamba pinda nekumashure musabude panze nemoto pfekendora rambai. Mba matotifonera isusu sekuru yatanga. Munonge atanga sekuru vatiti pauti pamishonga tati ABCD zvite handiti mazvinzwa. Tobva tichimhanya futi panapa. Tovagarisa zvakanakira zvinoda musati maenda. Tobva tadzoka futi sekuru gara yapo. Imigara mushonga wamakapa vanhu ndewei ubva watitsanangurira. Hatidi kuti vanhu varamba vari mumatambudziko. Ana sekuru vakativimbisa isusu kuti havarombese. Handi mazvona. Saka muzukuru wese ari kuona neari kunzwa anopiwa mishonga nasekuru une mhiko ibva yamatoudza. Isu tobva tasiyana navo. Nekuti takavimbisana navo kuti ponesai vanhu vane matambudziko. Kwete kupa vanhu matambudziko kumberi uku. Handi mazvona. Aiwa tatenda sekuru. Mashoko enyu amungade kuvhara onawo muchidzidzisa vazukuru venyu vari kupoya. Mashoko angu ndekuda so kuna zukuru musadana vakadzi vevanhu. Musaite zvechihure. Kune vamwe vanenge vakafirwa yaya. Rumwe vane vakasiya vakagadzira vakadzi vavo kunyanya machembere. Saka musapote muchidana nevakadzi vevanhu. Chechipiri mashoko andopedzisira kwazukuru vangu vari kunzoko. Ndakati mandi nechipiri ndo mazuva angu anenge chitaura navanhu vari kushe vanenge vari kunze. Munondibatawo mandi nechipiri kubva kuseni kusvika kuna 11 makuriro dzemanheru. Titika
kuna nasekuru kanengo vamwe vatekeshera vari kutaura vari kutora maclip yedu mapictures yedu vamwe vari kubite bridge vamwe vari kubite bridge nhamba dzakawandisa saka nhamba dzasekuru ndidzo 0772965955 ndo nhamba dzasekuru kanengo 0772965955 musapuwe dzimwe nhamba dzamune maona pafacebook maakungotora because vari kutora panenge paita sekuru basa panonakidza papa ndipo vanenge vachipostawo vachitiwo sekuru kanengo pakanzi Sly Media vanobva padzima nditika pakanzi Kanengo TV vanobva padzima mezvo vari kuita nemacomputers obva vanokanda pamapages avo vachiti ndisekuru kanengo uyezve kana vanzi ndisekuru kanengo ko wai mimi sekuru kanengo achishandira mujira ina ashandira mujira kandishandira magara ndikaita vana mashandira nechita vana sekuru vangu ukaenda iko unongo waenda ikoko ukaona sekuru kanengo havasi kubvuma kushandirwa mu sekuru kanengo vanzi vari mujira uzati ma1 plus zvakare kana masvika machifonana nawo sekuru kanengo ndokumbira kusa video call andipise ngundu anyeso kuona zvinhu ndokumbira kusa video call ukaona sekuru kanengo ari busy vakuramba video call uzati havasi sekuru kanengo anodada mavideo calls mafona mataurana mese madakisana mari fona nevideo call moona kuti ndisekuru here vamukutaura nawo wosipesa sekuru ndakazoisa mari panhamba yakati kokadiwe kufona nevideo call saka kana kazhinji muchifona kuna sekuru kanengo shandisai video call mukatishandisa video call moona ndisekuru vamukutaura nawo mutotanga kutaudzana saka dambudziko ndikusangana nayo kuna vazukuru chechipiri pafamily city pavanodzikirapo vakaibvaisa nhamba dzefoni saka ndaane mota yakanzi sekuru kanengo inenge iri papo inenge yakamira muchipinzwa mukombi nokuti vamwe vakuzendiswa kunana South Park vamwe vazozwa kunana Buliro wozosvika uzodzoka uzoti sekuru ndakazobva ndakauya kwamuri makandishandira zvakadai handizvoba saka pafamily city moya mune mufidelity pano ndo pabasa ukuona zvakati dare rinono uchipinzwa ukoko hapasi pasekuru kanengo makawirirana zvekusendesana mari musasende mari musina kuona sekuru kanengo nokuti ndo zviri kunetsa zvinhu izvozvo saka matsotsi awanda munyika munomu vari kubowa mari izvezvi apa family city apa kana kwakunodoka pai vanobvanesa nhamba vane chibillboard chavakanyora chavosu chekuti vanongoisa kumanheru time atinge tapedza basa kunoko kuti vazukuru akayangomuna nhamba dzedzi vanenge kubva kuSouth Africa kuti nhamba dzakanzi sekuru kanengo vakutodhaira nhamba idzodzo saka pane mota inogara kusvika na8 o'clock kusvikira patinge tapedza mabasa nhamba ndidzodzo dzamane mafona nadzo musanyengedzwe nembavha kunana vari kuna sekuru kanengo anetsa ari pachipinga apa kuna sekuru kanengo anetsa vari pa bridge ana sekuru vanetsa chaizvo unonzati handimo mwana ina handibude munhu mwana ndiramba ndirimo ukawanza sekwanzi ndiri kuchipinga here ndiri kunyepa ikoko nhamba iyoyo 772965955 ndo mashoko angu andozisa kwazukuru vangu ari kunze chimwe chechipiri ruzha ndikunzi vazukuru ari kuchema nziise kuti mavideo tenchida kumaona but hatizonzwa nenyaya yeruzha dambudziko ripa ndekuti imba yedu idiki saka ruzha vane muchinzwa vanhu vanenge vachitoona hawo grass vanenge vaidedza varoi vavo hama dzavo vachiona vachitoana hama dzavo pagrass saka time yavanozopinda vana Sly vachizotora mavideos vanhu vanenge vamuglass vanenge vachiita se vanenge vachiona muglass imomo saka pakuona muglass imomo saka noise inenge yakupinda kwatiri kuno kumacameras hamuzonzwa zvinhu zvichiitika saka nhasi tatira kuita all means dzese kuti munyatso kunzwisisa zvinhu zvichiitika padare tabodzima noise tichangoti musi watenge chinzi maclip ari kuuya tinobva tadzima noise monzwa zvinhu zvichiitika kuno kuZimbabwe muri kuno nevanhu vanenge vari kunzewo kuti chichingoitika kumusha kazhinji vanhu vanenge vaida kunyatso kunzwisisa kuti Sly anotigira zvakawanda anotigira nyaya dzakasiyana siyana dzokwana mambo zvichiitika mumamisha kukuhwa kuita vanhu kupondwa saka ndiye anenge achikupai nyaya dzakasiyana siyana tinotenda vaSly nekuti ndokatanga nechirongwa chinochi tozouya Kanengo TV saka mukuru wedu watinotenda panapa ndivaSly nekuti ndovakapa kuti mese muzive kunze kuno kuna sekuru Kanengo saka ndinotenda zvikuru nemashoko angu ndatenda angu tinotenda sekuru
SlyMedia TV, building bridges.